Ubedenje vari kufamba ne$1 million iri muchibox checooking oil, Zim Gold whatever checooking oil. Chibox million cash. Ichibudiswa iso ichiverekwa yakakapinwa zvima brick zvima 50,000 ma solid ema 100 ega achipa zvake mukadzi wake in front of the church congregants on her wife's birthday. I'm not saying kuti anti money laundering ngirikini yemuZimbabwe haina power. Handisi kuti zvone mapurisa ese vanoita zvima investigations havana power. Handisi kuti law enforcement iri kutadza kuita ma investigations. Handaombodaro ini. Ndangoti Ubedenje ari kufamba ne$1 million achipa mukadzi wake in front of his church congregants. Ndo zvandiri kungotaura hangu. Amen. Something chekuti, because you know, I wonder kuti dai zvaitwa nomwe munhu wenje zvinza ne million. Ma investigations anga achazoitwa ipapo, even nanhasi tingadai tichiri kunyaudzwa nema investigations achetu angadai ari kuitwa ipapo. But I'm not saying kuti hamusi kuita ma investigations. Asi zvonyaya ndiri kutaura panapa, because ndoda kuti handidi zvinhu zvekuzonzi wakusumudzira prophet mhepo nekuti vanhu vekuchechi kwacho nharo voka. Vanhu vekuchechi vane nharo ndo zvimwewo futi zvinhu zvaizoita nga zvazvada kunyudza magaya achigorerera, because pane zvimwe zvinhu zvaitoitika tobva tatopa warning kuti apa prophet wenyu zvaari kuita izvi hatisi kuti heri zvinosungisa. If you still remember madays painzi aguma pepe. So ndo mamwe ema moves ari kurohwa panapa na Ubedenje. But I'm not saying kuti he's breaking any laws, but ndringoti kuZimbabwe mutemo wakaiswa wakagazetwa neRBZ inotaura kuti mabhengi ese zvavo ringava ripi neripi, bhengi rega rega, kana uchida kuti uwane mari mubhengi rega rega, mari yaunowana imomo pazuva bank limit inenge ichiti $1,000 chete. But I'm not saying kuti Ubedenje are wrong. 1,000 chete zvatopera 1K, that's a daily limit. Handisi kuziva kuti mu$1 million mune ma-thousands mangani, mumbode manganiko, handisi kunyatsoziva hangu ini. Saka handizivi kuti ndo madays akaita Ubedenje achienda kubhengi achinotora mari dzake here, mari dzacho dzakapinda sei, maybe ane business yake rinomupa cash yakawanda kudaro, since hatingazode kudzira vanhu zvinhu zvekuningirika. Imwe nyaya futi, tarisai ndiye uyu paranga risati rasvikiro ranga risati rajoina ZANU-PF apo, parakazongojoina ZANU-PF chete. Unai kuchinja kwakazoita zvinhu. But handisi kuti chii kana kuti chii. Hazvizvi zvati tongoonesana tunyaya ndotiko kungoti tongobrowser tongopfura nepapo. Zvamuchazoitawo neinformation iyo handizive. Tichasangana hedu mucomment section muchindudzawo zvamuri kufunga. Ganditoerwa pasi. Bye bye.